So the confession that I'm going to read today, ndeye vamwe vamuprofita vakatangawo vari humble and he almost gave up, vakaendawo to the extreme kuti vange vachizotsvagawo masimba ekuti chechi yavo inge ichizokura, but he almost lost everything nekudawo kwemistake yekufambidzana nemadzimai. Ngatipinde munyaya yachona tinge tichinzwa zvizere kubva kune munyori uyu. Inini my secret is simple. I never reveal my secrets to other men of God like me. I just tell them kuti ramba uchinamata, tsanya, do this and that, but chokwadi hapana anochiziva kuti ndepapi pandakatsika. Upenyu hwemaprophets hauzi easy, but ukagona kuronga tsoro dzako dzinobuda mushe. Brothers and sisters, ndakazvarwa kumaruzevha 1995. Ndakanga ndisina kumbobvira ndaziva kuti ndichava prophet one day. Ndakatanga kuenda kuchechi yainzi Apostolic Ministries, ndichiona maprofita vachiparidza zvine moto, vanhu vachidonha pasi, vanhu vachipora. Ndakafunga kuti ini handingambozvitadza izvozvo. Ndakabva kumba muna 2014 aged 19, ndakaenda Harare kunotsvaga better life. Ndakazowanawo basa rekucleana maoffices, ndarongerwa nehama yangu. But moyo wangu waida ministry, kuzvitangira chechi yangu. 2014 ndakatanga small prayer group mu one room flat kuMbare. Ndaiparidzira kune ma friends angu 4 atainge tapedzawo basa taakumba. Kwemwedzi 8 group racho harinambobvira rambokura, raingouya vanhu vashoma. Ndakanga ndichiparidza breakthrough nefavor. Vanhu vaisawanda, ndakafila pressure and kuva failure. Ndakafunga kuti maybe handina calling. Ndakatanga kuda kudzokera kumusha, but after gore 1 ndakawana one video yemuprofita mukuru in Nigeria aiparidza matangiro ake, asi nhasi ane vanhu 1000. Akataura kuti kana uchida kuti vanhu vauye kuchechi kwako unofanira kuva neevidence yekuti uri kufamba naMwari, minana nezviradzidzo. It got into other side of me. Ndakati handichade kuramba ndichiita zvekuparidza mashoko chete. Ndakafunga kutsvaga anointing chaiyo, simba risingazivikanwa nevanhu vazhinji. Saka muna November 2016 ndakatora masavings angu ese around $800 ndokuenda kuNigeria first time. Ndakalenda paLagos. Ndakatsvaga one popular spiritualist ainge ane reputation yekupa prophetic mentorship. Ndakagara kwaari kwe about a week rese, ndikaitiswa maritual blood covenant, incense, maherbs, zvese. Ndakadzoka zimu ndave nenew power. Ndakatanga kuita things I never thought was possible. First service after return ndakaparidzira kuvanhu 12 chete mu old classroom. I did my first miracle, vanhu vakashamisika, shoko rikapararira. Ministry yakatanga kukura. Ndakaita another prophets kune one other guy kuti achawana basa, zvakaitika. Akawana promotion in 3 months. Chechi yangu yakatanga kuwedzera fast. Ndakatanga kuita more healings for cancer, barrenness in women, vakadzi vachiwana mbereko, mabusinesses evanhu achibhuma. After ndavaitirawo minamato. Ndakaitawo one miracle yekuti mvura inonaya munzvimbo yainge yakaoma, apo vanhu vainge vachitotambura nedrought. Vanhu vakazotanga kuuya nematestimonies. Ndakazviti prophet of restoration. Vanhu vaibva kuBulawayo, Mutare, even Beit Bridge vaiuya kuchechi kwangu. Kwakazoti kwatifambei makore, ndakazoendawo kuMozambique. This time handina kudzokera kuNigeria. Ndaida kuno upgrade masimba angu. Ndakabikwa nen'anga ine simba hombe, ikandipa spiritual oil yekuita accurate word of knowledge. Ndinotaura verse nema chapters sezvaari. Chiprofita ndinochirova nemo. Ndinoziva zita remunhu, phone number yake, problem yake exactly. Vanhu noticed that I was not an ordinary prophet. Ndaive ne direct line kuna Mwari. Chechi yakakura, ndakatanga mamwe branches, matithe nema offerings achiuya. Ndakatangawo mabusinesses, kuita masupermarkets 5 makombi nekutrengawo even plot. Ndakanga ndichifunga kuti zvose zvandiri kuita zviri right, Mwari anga achindikomborera, but 2020 covid yakauya, zvinhu zvakachinja. Maservices nemacheches vainge zvakavharwa. Ndakatanga online malive paFacebook. Mamiracles ndichiita ainge achiri kuitika, vanhu vachitaura matestimonies vachipora even vari kumba. Chechi yangu yakaita vanhu vakawanda online even paground. Ndakatenga maproper buildings, big stage, malights, sound system. Ndakatanga kuita international visitors from South Africa, Botswana. Ipapo ndakatanga kuita mistake hombe. Ndakanga ndava nemari, power, fame, vanhukadzi vakatanga kuuya mudhuze. Ndakatanga kuita maaffairs nevasikana vemuchechi, thinking I'm safe, handizive kuti zvakazobuda sei.
ndakafunga kuti simba rangu richandichengetedza. One girl akazobudawo public akataura kuti ndakamubata ndikamupa mari ndikamuvimbisa kumuroora. After vamwe vachona vakazobuda vanga vakutaura kuti ndakawabvisisa nhumbu. Scandal yakapararira, vamwe vakatanga kubuda, vamwe vakatanga kutaura ane simba asi hana character. Zvakandidonedza emotionally. Church yakadzikira pamanumbers. Ndakaona kuti ndakanga ndatsvaga power asi ndakakanganwa kuzvibata. Ndakapinda macounseling ndikanyengetera, ndakabvuma zvandakaita, ndakatanga kuita rebuild slowly, preaching more on repentance, character, avoiding sin. Miracles akanga achiri kuitika asi zvanga zvichinetsa because trust yakanga yapera nevanhu vainge vachinamata muchechi mangu. Fast forward, zvinhu is back to normal, asi ndakabva ndatosiya kuita zvema-affairs, kutosiya kuita zvinhu zvakavanzika. Power rinobatsira kuti church ikure fast. Miracles ndizvo zvinoda vanhu, asi kana usingachengetedze mwoyo wako unodonha fast. Unofanira kuita balance, tsvaga anointing nekuita munana kuti vanhu vauye, asi usakangane kuti even if the power is not from God direct, unoda kuti munhu unge uchizvibata nekuzvichengetedza. Kune vamwe vakatodonha sekudonha kwandakaita, kutsvaga simba nekuwandiwa nevanhu. It's all good, asi kana wazowandiwa nezvinoyevedza, focus more on your character, holiness, preaching deep. Usatambe nevakadzi, izvozvo ndizvo zvinoparadza. Ita kuti vanhu vashande for the ministry, iwe focus only on the altar. Handisi kureva kuti power rese rinobva kuma dark places. Majority yemaprophets vakakura vakatsvaga something extra just to boost zvinhu zvavo muna Mwari. Nhasi ndiri kutaura chokwadi kuti munzwe. Miracles first kuattracta vanhu, then character yozosustainawo image yako. Kana ukazodonhawo kubva pane zvaunenge wakabata, unokwanisawo kuzosumuka, asi character yako inoramba yakachengetedzeka kune vanhu. Havazofambe vachitaura zvinhu zvisina basa. Unogona kudzokora your old rituals kana kututsira kubva pane zvaunenge uinazvo, asi zvinorema. This is my story. I like the fact yekuti even maprofect iwo pachezvavo they are almost free panguva yavo yavanenge vachiita zvinhu zvavo, kuti vanotoda kuti vange vachitozoshare nesu nyaya dzavo. I think and I am hoping, ndiri kutoona kuti ndo zviri kuitika, kuti vanhu vakawanda vari kuramba vachishare ma-confessions channels kune vanhu vakasiyana siyana. So vanhu vari kuita free kusununguka kuti vange vachizotishera, and nyaya ndiri kuona kuti dzichauya dzakatoti one day. Nguva inogona kuita shoma yekuverenga, but nyaya kuma inbox dzazara. Tichaona kuti tozvifambisa sei, but tinongoita patinenge takwanisa, tinongobatawo dzatinenge tabata, then dzimwe tichizodzibatawo kumberi. Pamwe pacho mukationa takanyarara, nyaya chaidzo panenge pastorina zvachose chose. So we try by all means kuti tikupei nyaya as quick as possible, nekuti dzimwe dzachona unogona kuzoona kuti nyaya iyi yaifana kunge wakatoiverenga nguva dzakati, but inenge isisina value nezvinenge zvatoitika ipapo. Anyway, ngatiende panyaya yedu inotevera. MaZimbabweans aperera kuRussia mufunge. Chokwadi, kana usina mari hauna chako mukurarama. I am a married woman. Ndine makore 32. Takaroorana nemurume wangu, takazvara vana vedu 2. Takagara muSouth Africa tiri muPretoria. Iye zvino upenyu hwedu hwachinja zvachose. Handichazive kuti ndoita sei nevana vangu. Ndiri kungochema ndega ndichifunga kuti zvinhu zvakachinja sei nemutoo uyu. Murume wangu aishanda sadriver pane imwe company in Pretoria. Mari dzacho munodziziva kuti hadzikwani. Rent house muSouth Africa iri kungodhura, magroceries nemari yevana vechikoro. Takanga tichida kutenga stand muZimu kuti tigovaka imba yedu inini nemurume wangu. Kuwana kwaakangoita basa kuoverseas zvinhu zvakabva zvachinja. Ko ndainge ndazivei kuti that was my last time kumuona chainge chitori chionekedzo inini nemurume wangu. Takaziva kuti vamwe vedu muZimu vari kuenda overseas kunoshanda, vamwe vari kuDubai, China, UK, Australia, vamwe kuJapan. Saka murume wangu akatanga kutsvaga basa online paFacebook nema-WhatsApp groups dzeZimbabweans abroad. Akawana advert agent aiti we have jobs in engineering, teaching, construction nemamwe mabasa akangowanda akasiyana siyana. Apply now ndo zvaitaurwa nemeseji yacho.
we will sort visa for you, toisawo ma flights ako kuti anga achizoita kuti uuye kuno, and a contract for you. Agent iyeyi ainge achiti anotenderera the whole of Africa and kwake chaiko kunyika kuri ku Kenya, but achishanda nema agents from Dubai, China. Saka murume wangu aka-apply for construction job achiti, baby, this is our chance. Mari yacho inokwanisa kutenga brand new car like Toyota Hilux, stand muHarare musuburb, nekutopiwa matitle deeds zvese ipapo. Ndakafara nekuti takanga tichitambura muSouth Africa, mari isiri kukwana. Takafunga kuti kana akaenda achanditumira mari pamwedzi wega wega. Firstly, ainge apromiswa kuti achingosvika iyoyo yaibva yasendwa kuno kwatiri. Ndogara nevana muSouth Africa ndichitengesawo zvinhu from abroad nemarongero atanga taita kuti achange achizotumidzira. Agent ndokumuti is a construction company irimo muDubai, iri kubuilda matowers, salary ichitangira pa US 3,000 per month plus allowance, but on arrival aifanira kupiwa 20,000 plus kwatiri muri inenge yasara. Vakamuitira mapapers ese ainge achidiwa, visa rikatobuda, akatumidzirwa flight ticket, contract yainge yakadraftwa pasi, Dubai Construction Company. Takapemberera, takatenga zvinhu zvidiki zvaaifanira kuenda nazvo. Vamwe vake mazimbo vakatouya kuzomuona pa-airport OR Tambo, akandifonera paakasvika kuDubai achiti, "Baby, ndasvika zviri safe, but vari kuti ndichaiswa mune imwe flight kuti ndiendeswe kusite kwacho." Ndakafunga kuti achaiendeswa zvimwe kuAbu Dhabi or something, but after 2 days foni yake yainge yakangovharwa. Ndikabvunza agent vakati, "Do not worry, network ikoko inonetsa." On his arrival, no money was sent. Akazondibata neimwe phone akati, "Ndanga ndiri patraining, ndakutoendeswa kuhondo yekuRussia, pane zvakaitika, ndakatambwa and hapachabudiki." Kuzobvunza kuti ko kutambwa sei futi, phone yakabva yakatwa. Mwedzi wekutanga hapana mari yakauya. Agent zvavaiti mari ichatumirwa achingobva mukusvika pasite, hapana chakaitika. Vachiti zvakare you will be paid monthly basis. But deep down ndainge ndatanga kutya. Mamwe maZimbabwean groups vainge vaakutaura kuti vamwe vari kutorwa kuendeswa kuUkraine kuhondo without even knowing. After 3 months ndakawana email kubva kuagent office yainge ichiti, "We regret to inform you that your husband passed away during operations in Ukraine." Ndakachema zvisingaite, ndakabvunza kuti ko my husband azofira kuhondo sei iye akatorwa achinzi ari kuenda kuconstruction company in Dubai. Vakapindura kuti there was a misunderstanding, but the contract was transferred to a partner company in Russia. My husband was deployed to front lines. Chokwadi agent akanyeba. Vakamutora iye achifunga kuti akuenda kunoshanda basa raainge achishuwira, but vakumuchinja ndokumuendesa kune imwe nyika yainge asina kutarisira. Vakumuendesa havo kuhondo yainge ichiitika without his knowledge, nekuti vamwe vanoti these agents vari kushanda nemaRussian government vachitenga varume kuAfrica kuti varwe hondo yavo. Murume wangu ainge ari breadwinner, ainge aine ma-legit papers to work here in South Africa, contract signed, but akazoitiswa zvaainge asingazive, zvose zvainge zviri zvefake, zvekungonyengedza munhu. Ndakuudzwa kuti akafira kuhondo and zviri kurema kutambira zvachose. Maybe akapfurwa oro akaitiswa ma-rituals, handichazive up to now, handisati ndawana mhinduro iri proper. Agent vaye havasi kubatika zvachose, foni dzavo dzakavharwa. Ndakabvunza kuembassy yeRussia, even here in South Africa, vakati, "We don't have records of your husband here." Iyo zvino situation yedu yave biased zvikuru. Murume wangu ainge ari wekutanga kushanda, mari yake yaainge achibhadhara marentals muPretoria, mabills egetsi nemvura, school fees yevana kumaprivate schools, magroceries, ine handisi kushanda, handizvikwanise. Ndaitarisira kuti mari ichawanikwa nemurume wangu yekutanga ndiyo yatichange tichizoshandisa, but zvakatoramba. Ndiri kungotambura nevana vachichema vachiti dhedhe varipi, handichazive kuti ndoita sei, nekuti hazvina kundimirira mushe. Marentals izvezvi ava juu, landlord ari kuti pay or move out. Ndiri kufunga kudzokera kuZimbabwe kumba kwababa naamai vangu, but nyika yedu yeZimbu munozviziva kuti inotambura. No jobs, mari haikwani, vana vangu vari kushushikana, mukomana ari grade 4, musikana ari kunursery. How will they adjust kana tichinge tadzokera kuZimbu?
Muno mu-SA upenyu hwacho hwava kudhura, fuel, transport, everything. Pasina murume ainge achindichengeta. Ndiri kungochema ndega ndega ndichifunga kuti dai takaramba tiri kuZimbabwe maybe zvainge zviri beta. Zvinondirwadza zvakanyanyisa kuti handizivi kuti ndichawana murume wangu here, chitunha chake, nekuti vamwe vanoti mabodies evarwi veAfrica vari kurwa vari kuRussia haadzoke kuno kuAfrica, vanongovigwa ikoko or kungoraswa. Ndichazvigona sei kuviga murume wangu properly kuti mhuri yedu iwane closure? Tainge tazivana kubvira kuchikoro kuuniversity kuZimbabwe, tikadanana kwemakore 3 tisati taroorana, asi inini degree rangu randiinaro mabasa rinotonetsa. Takauya muno muSouth Africa tichitsvaga a better life, but iye zvino ndiri ndega ndichitambura nemwoyo unorwadza. Vamwe maZimbabweans vari kutaura kuti havasi vega, vanhu vakawanda vemuno muAfrica vaperera kuRussia. Vamwe vari kuUkraine front lines vachirwa hondo yavasingazive nekuti maagents anenge avanyebera achivavimbisa mari yakawanda, vanhu vachizosvika pakufa. Ndakambochema kuna mai vangu pafoni vakangonditi chimbogara imbomirira, Mwari vachakubatsira. Chokwadi I am heartbroken. Ndinotanga kufunga kuti maybe ndakakanganisa kutendera murume wangu kuenda, but ainge ari pakutsvaga for a better life for everyone. Ndauya pano kuzotaura izvi, maybe vamwe vanoziva kuti tiri kutambura zvakafanana, or vamwe vanoziva kuti ndoita sei kuti ndiwane mhinduro kubva kumaagents ekuRussia. Ndakatambwa zvisingaite kupinzwa pakaomarara. Chero hangu ndiri pakuchema, ndiri kuda kungoti kune avo vari kutsvaga mabasa online, just check properly. Bvunzai vamwe pamusoro pebasa raunenge uchida kuaplya. Pamwe unozvinyudza wega wakatemba uchinyengerwa nemari yakawanda. Kana pane ari kuda kunditumirawo mari ndiwane pekutangira, mupei manumbers angu mukoma. Ndanetseka. Wonders shall never end. Tinongoramba tichishamisika nezvinhu zviri kuitika. Wobva wafunga kuti imari inenge yatambiswa kana kuti yavanenge vashandisa kuti vangounze munhu iyeye vamuendese kunyika iyoyo. The one who is benefiting apa zvandiri kuona maagents, because maagent haangoite basa pasina chaanenge achibenefita. They always work for money. That is what I know. Another number amai ava. She said she's in Pretoria. You can come to my inbox ndokupai number dzavo. But unoda kuvabatsira nemari, she's thinking kuenda back kuZimbabwe. Maybe vangada mari yetransport. Ndo yavari kunyanya kuda, I'm sure. I don't know about property yavo kuti zvinenge zvakuzofamba sei. But kana mchinge maona namba dzachona munogona kuzobvunzana navo. But kana ndichinge ndazokupai namba kune vanenge vauya kuinbox, don't take advantage. Kana uri munhu wechirume kuti ndawana mukadzi, ndawana pekubvisira nyota, uri munhu wekushandisa, please ndapota. Munhu kana ari pakutsvaga anongoda rubatsiro. Kana mchizoda kuita zvamunenge muchida kuita, munogona kuzozviita henyu after mabatsira munhu, not to take advantage. Then kune avo vakambouya even pano vachitaura kuti they want to send me money in any direct. This is another chance yekuti munge muchibatsira amai avo. Kutovabatsira kwamunenge maita zvinenge zvangofanana nekuti mari yachona maitumira kwandiri. Just help a sister in need vaonewo kubatsirika. Tichibva taenda pane imwe nyaya quick yakada kungofanana neiyoyo. Okay, nyaya yangu yakamira so. Ndadana nemukomana wekwemakore matatu. 2 years tanga tiri right. Ndoba atanga ndibvunza kuti sei ndisingabati pamuviri. Inga ndichiprevent. Kore rechi3 ndoba ndabata pamuviri. Pandakafind out ndanga ndiri 2 months pregnant. Achibva ati right. Achikamuchira. Pandazoti 5 months ndoba atanga nditi apisa ndumbu iyoyo andisati ndava ready. Ibva kosi wanga wasinga kasiki kutaura pandakakuudza paya zvikanzi aiwa, now I changed my mind. Ndobva andipa mari nosvika 2000. Ina achigara kwangu ndakachishanda panguva iya. Ndobva ini handinambogona kuti ndibvise nhumbu yachona, ndikagara nenhumbu yangu. Zvikanzi uchazviona kana usingadi kuteerera. Ndobva ndati okay. Achibva aenda kwake. Pandakabereka naJanuary this year, akauya ake akapa mwana zita, ndobva aenda. Mari anobvisa inongori 250.
and haibvisi every month. Pamwe inongobvisa after 2 months, pamwe unotogara. Saka landlord kwandiri kugara kwachona ndiri kuowa rent ye2.4 and vari kuti this month is the last month kana ndisina kubhadhara zvinondati ndibve pamba pavo and vachatora zvimwewo zvinhu bhedha vachandibatsira. Pane vamwewo vamaloni shake andiri kukwereta saka vari kutiwo mumwe ari kuti achatora foni, mumwe anoti achauya achatora mubhedha apa ndine mwana mumba bcause ndinotoshayiwa kuti nyange basa racho ndandingariwana mwana ndomusiyepi, handina mari yekutanga, handina mari yemapambasi, nyange chokudya chaiko handina. Saka dai ndawanawo vanondibatsira ndigone kubhadhara mari yerenti iyi, ndikapedzawo ndiwane mari yekuenda kumusha. Ndozvinaa ndichikumbira chete kana pane vangagonawo kundibatsira.